ndiye muboyi vanopomba vakawanda asi anobata achipomba ndiye munhu mese kunonoka kubatwa chete asi munopomba mese munoroya kunonoka chete kubatwa chete kuti muroya asi rimwe zuva zvinokusvikira saka chakanaka kuita zvinhu zvakanaka pamusoro penyika chakanaka kugara zvakanaka kurarama panyika kunoda kuita sezongoro rinooneka parakafamba noparakaenda napo tinofamba tichidai chinokwariri kuenda kwete kuita upenyu hunenge hwochura ukaona munhu anoita soe ngosvetuka kana musha wake kwaunenge aufambe unoramba uri chimusha chisina basa. Vakadzi varume rorai, vakadzi roriwai, taurai varume kwete kuti tizoti kana munhu afa takuzoti isusu ye matadza kuviga munhu nokuda kwechii mutemo unozongokutaura kuti viga nyangwe pasina marriage yacho ipi iwe muri kuzwisisa. Saka tiri kuti rorai vanhu kuzvara kunodzimba unoona mumwe musha muri kuti muri kuroiwa kuroiwa nawo wasi kugara zvakanaka tanga umboona kuti kuseri kwaamai vako nokwambuya uko kwakaenda here mumbe ihumai kuno chakaenda here kuti vakina matundipo kuta kumisa zvino musoro kuda kuroiwa mwana wavo ambuya vako vakadya atete vako vakadya ndobaya mukono masungiro kumanikidzwa pasi pezuva hakuna kunaka. Ndokumbira madhara nhasi pakunyora tosimba chaizvo zvakanyanya tirove nyaya dzacho tidziroi pa 2 minutes munhu anofanira kunge akwana nonyaya yake right ndipe nyaya dzinotaura mabhotoro ombera taura tizwe ndoda Pfuma yangu Mukwasha anzi ndatezo rako ndoda Pfuma yangu pamusoro changa musoro nyika Pfuma tikutsvaga ina kuti zvinhu zvinoumira musha zvi katutesera kuti kunge kwachena Pfuma yekutukupai andi zvinhu zvisina kumira mushe Pfuma kana kwachena kunze tokupai tatengesa twatinori vati mari varivawo ndikweretese mwana Mukwasha kwenda amukweretese mwana nguva yareba amwe tinofana mazvidzwa here pindura ikaiti pindure yekudari munhu mukweretese mwana alright imationa pari Pfuma yangu pamusoro chi tutaisira kuti unze wacheno urimawo tarimo zvirimwa zvatinorima kuti nguva inoyi pana vatumbo uye Pfuma yacho nembori Pfuma yakaita sei ndoda kuona ndoda Pfuma yakaita sei zvakawanda handashandakaribu ndezvandakapiwa Pfuma mari pamusoro alright mwana wenyu ano vana vakati totalo pano makashano uyu akabata akashayiwa changa akuna sei vangoti kusununguka nokugara pawana 2 pane zvimwe zvakabvisa here ndikakosungiwa robhundira zvisina mari pamusoro kangosungira kurati pawana 2 mbopegani akatora musikana mari akatora ari musikana here ndiyavada kuti asasikuti saka imope nhatu ka izvandini alright ndanzwa mati hamukweretese mwana manzwa here vadhuwa hanza handikweretese mwana handoda Pfuma yangu hatupanzwisisa changamira alright Pfuma yavo vana vachiri kuzara vachiri kuenderera mberi haigoneke kupa judgment nokukurumbidza
ngozi kana pachidzi pano mwana akangoti kusununga kubva apfurira here nyanga iri mvura nanga asataona rudziro panyika akavigwa nevanhu vangani zvichireva kuti kana akaenda nemachemberi mairi matatu yanga ichiri mvura. Pane mwana 1, panoda mombe 3, panoda mari yerusambo nezvese zvamusina kupuwa zvinoita 1600, but tiri kuti isusu moenda kumusha totarisira tosakana musi wa18 manzwa here chivaudza baba kuti chimbondipai nguva ndazvinzwa nyika hanzi ndazvinzwa judgment ndapakutara atezvara havatongane navo pasina kuvasimudza padare itemo badhara temorasi magara vachiaima chete kana madenhana mukapopotana zvinokonzera zvese ndo zvinozvisika. Vanhu pavanotenga mazepi vachitakura nakumba kuvakisa kuti rudo rwuenderere mberi sori zviro zvachataura unoziva here kuti bonde rokurara nomukadzi rinobvira kuseni muchiri purana iyi mari mutemo tukatongana nemukwasha inofanira kuzokwana unozoeresa uku wechibhoyi pamususu uku wechibhoyi